Kune chiitiko chinosiririsa chakaitika kuOxford Farm kuBanget, icho chakasiya veruzhinji vanogara munzvimbo iyi vachidedera setsanga dziri mumvura mushure mekunge George Mpofu, murume ane makore 40 okuberekwa kana kuti 40 years muchirungu, ari kufungidzirwa kuti akapondwa nemudzimai wake Nyadzisai Zungunde akazonosungirirwa musango riri pedyo nenzvimbo iyi. Vachitaura nevatori venhau ve263 Times, vagari venzvimbo iyi vakati paive nerunyerekupe rwekuti Mushakabvu Mpofu akange apondwa mushure mekunge afungidzira kuti umwe murume anogara munzvimbo iyi anodaidzwa nezita rekunemera rekuti Madzibaba aidanana nemudzimai wake. Ngatinzwei zvizere vagari vemuOxford Farm kuBanget vachitaura zvakaitika kusvika George Mpofu azofuga rake oga. Zvokane zvamakasangana nazvo. Aiwa, akaonekwa. Chii chakanyatsoitika musoyo Michael? Inini handina information yakanyatsokuti, asi rege ndikuudzewo zvandakaonawo pamusi wacho. Zveshuwa kwakaitika nyaya yakaitika kuno, asi nyaya iyi yakaitika zvichinzi munhu azvisungirira, but nepakazofonerwa polisi ichizouya zvakazoonekwa kuti munhu uyu haana kuzvisungirira. Nekufamba kwenguva polisi yasvika kudaro, polisi yasvika panzvimbo yakati nyaya iyi haisi yedu ende haifaniri kuenda mumaoko medu. Ndobva kwafonerwa CID ndobva yasvika. Yasvika kudaro CID yakati no, hakuna kuzvisungirira kwakadaro. Hakuna kuzvisungirira kwakadaro. Zvadaro paye munhu uyu vanhu vakaita chito ichi vaiva vana vangu kana ndakazvitarisa, nokuti mukadzi anga ari mwana watete vangu hanzvadzi baba vangu. Uyu anga ari mukwashi. Saka handina chandonyara kutaura pamusoro pazvo nekuti mwana wangu akazviita izvi. Zvishwa vanhu vakaenda kunoona, vaiona nemaziso vaitoti uku hakusi kuzvisungirira, nokuti munhu aiwa akahengwa kupi kumutsipa kunoko. Inini handisati ndamboona hangu pane munhu akazvisungirira, asi pandakaonawo piki racho tinongonzwa kuti munhu anozvihenga kuhuro kunoko, then ovhara panofema, asi munhu aiwa akahengwa kupi kugotsi ndokwaiwa akahengwa. Makumbo aya aiva akatsika, hwani raiva akatsika pasi, then hwani rakakrosa pakamuti. Kamuti kacho kaiva kadiki diki kekuti zvanga zvisingatomboratidzi kuti munhu azvisungirira, zvanga zvitongori pachena kuti munhu kupondwa. Apondwa vakazoshandisa method yekuti regai tiite kunge munhu aita sei azvisungirira. Ndo zvakaitika kuno kuzosvika pakuti vazonzi vazvisungirira kana kuti vapondwa. Chii chakaita kuti vange vachipondwa? Chii chazvinyatsoitika kuzosvika kuita seiko? Vanhu ava vakanetsana mumba mavo, vanetsana kudaro mukadzi kuno kutoshandisa shona yekuti kupomoka, zvokuti mumwe anoseparetana, mumwe omboenda unogara kwake, mumwe anogara kwake. Vanga vari mukadzi nemurume? Vanga vatori marriage, mukadzi nemurume. Mushakabvu nemukadzi akasimba mumaoko mapurisa. Vanga vatori nevana vavo twins. Saka mukadzi akatoita zvinhu zvake ndokuenda kunogara kupi kwababa vake. Saka aenda kunogara baba wake, semurume aidawo mhuri yake, airwa shanje zvokuti mukadzi adzoke chipamba. Saka vakazosvika pakuita violence, mukadzi akudzokera kupi kumba kwake, murume ndokuterawo mukadzi, vachida kuedza kuti vanhu vawirirane kuti mukadzi adzoke pamba. Ndokusvika pakurwa ikoko, varwa kudaro, mukadzi aiti ndabviswa zino. Saka nekusazivawo kuti mukadzi pakuzosvika pakuzouraya murume, anga nechinangwa chokuuraya murume here, kana kuti kwanga kuri pakurwadziwa kuti ini ndabviswa zino, ndopakuzosvika kuita sei kuponda murume kwakaitika. Maurayiro vakaita murume wavo sematauriro zviri kuitwa, vari kunzi vakauraya sei exactly? Musungirira here kana pane zvavakashandisa mumusungirira? Chii chakanyatsoitika? Manzwira ndakaita nini, nekuti panguva yacho ndandisipo panzvimbo, kunzi pakashanda maweponi. Kugotsi kuno kwainzi akamurova nedanda, then paziso mukadzi ndiye akarova murume nedanda. Apo panga paine skaya yaratidza kuti ane something chaakashandisa chakaita kunge sedombo, akamutema panapa. Saka tisinazozivawo kuti pakuzosvika kuti afe
idanda here rekugotsi semunhu ainohwawa stereka uzonyatsoziva emurume ainohwa saka munhu anenge asina simba saka ndifunga akakurirwa ndo zvakaitika zvinhu zvakaitika pavainge pavainetsana ipapo. chii chakanyatsoitika pazuva chakaitika pazuva iri ndandisipa ndandaenda kuholiday nemusi wesaturday unonzi between bus farm ndotambira holiday koko senguva yemakuwa heroes day ndikabva ndaenda kuye saka inini handina kukwanisa kuzopedza holiday ndakangoti saturday sunday monday ndikati ndakudzokera kupi ndakudzokera ndopedza holiday kumba nemonday ndichibva ikoko ndisvika mubhangeti ndoma ndikasangana nematambudziko emuzuku wangu chinzwa vachiti george asungirira kupurazi saka rwendo rangu ranga rapinguva rakanangana nenhamudzi mwana wasisi wangu ndichisvika panapa ini ndichiburuka lift panapa ndakangona vanhu vakangoita convo vakanangana nekwaakasungirirwa george ndavanangosiyawo chitsapu changu apa bhegi ndanosiya kumba ndavanangonanga ikoko ndichisvika ikoko ndopa ndikaona mota yemapurisa george atotumirwa kudhara paanga ari paanganga aiapayapa ndichisvika paemapurisa vakangoti muri hama yani muri chii chenyu mufanao ndikati mwana wasisi wangu vanzi awe ukama mbosutuka muendeko because akaona chiso changu changa chakaita se chakangochinjawo semunhu ndasangana dambudziko ndakava ndaenda panga pakasungirwa george ndakava ndaona kuti apa panosungirwa munhu kana ndisati ndapaona apa hapana kusungirirwa munhu akasvika achiita kungoshiudhiwa ipapo kungoti angozoonekwa ari papo netiongo usina kukosheka kana pacho pematsunguru pasi kuti pasi apa panooneka kupfupa kwemunhu hapana. Pakabva pazuva rimwe akabva ndiratidza chikamera so ndakava ndaona kuti zvishuwa zvanga kuti akusungirirwa katambo kakananga pano pachirepa nepagotsi akadai somutsipa akasimudza mutsipa wake munhu angogadzikwa akangodai azomaonekwa aripo saka munhu uyo akabva auya kuno mapurisa akabva auya kuno kukombora abva amira pashopu paanonzi pakambonga vakatautana sabhuku aigezawo maoko tichiti sabhuku musha maita sei masviba akabva anzi masviba shuwa saka rigaitawo nekusviba kwacho kuti asvikisa ambirani achigeza maoko payapa achibva aenda pamberi panga pakamira mapurisa payapa isi tadzoka mai tichiti munhu akuenda kupi akuenda kupaketi vatora statement vatora kudhara vanga varipo payapa ndozandosvikira ndichita sei ndichisangana nazvo ndikabva ndaita suspect nekuti george akandiudza kuti pane murume wandasangana naye achibva kumashawa handiti kunosiya mwana wake kakamukomana so kumashawa kunonzi kuskafero fura chinoyo ndokwangaenda saka achisvika kuma11 dzeusiku achisiya mwana akasangana nemurume wepana achienda kupi achipinda mugedhi vanhu achibuda achiuya mangwana kusena akandiudza ine murume aipinda mugedhi mugedhi rekwanga kune mukadzi wake ikoko right tikati george chenjera munhu akadai dai wakataura naye usiku amene zvaikwanisa kuita sei kukuita ipapo nokuti uku kune mudzimai wako ndokwabva murume aibuda aibva kusamwere achinopinda kugedhi kana chiti pagedhi pasecurity hatiti mucomplex uyo ari kubuda pagedhi akuuya kunokumba kwabhuti uye akupinda imomo asi abva amuziva kuti ndidini saka pachiitiko ichi ndoba ndikati wamwe watakurwa wese ko uyu suspect wanguwo vakanditaurira mufana otherwise pakuhirirwa kumufana ainge ari pepa saka ndikazoona achizonotora atimi makaona mushakapu george vakasungirirwa chichakaita kuti zvizosvika zvakanyatsofamba sei vakazonzi vasungirirwa pamusango kutaurwa kwemapurisa vakazofamba nevanhu vaye masuspects vaye vakanosvika navo vakanotaura chapupu chavo kuti takadai munhu wedu tikazonodai ndo akataura mastatement avo ikoko munhu akaitwa sei akati munhu akasungirirwa asi isusu munhu akasungirirwa imika nemukura kwedu munhu akasungirirwa kana azisungirira anokwarika muno mugotsi muno vange vachisungirirwa nenyaya ichi vakasungirirwa nenyaya ichi mushakapu chakaita kuti vazosungirirwa pamwe iri nyaya ichi ainetsana nemudzimai wake mushure mekunetsana nemudzimai wake ndopakazowanika ari pahengi ari amangwana acho vainetsana kumba kwavo vakasendanzwa senge maiti vavakuita zvekuenda kumba kwemudzimai ipapa mudzimai kwenzi mudzimai aida anga achitodzokera kuenda kupi kumba amene pamwe murume aingoti unoziva kuti mumwe mudzimai wako
unongochida kumwedza kumsofta kuti ngatidzokerane mudzimai wangu soona asi zvinozogona nenawe kuti panenge pane zvinozipomu zvakafanana neuyu wandakuudza kuti tototi ndiye akakonzeresa kuti mudzimai wemuzukuru wangu aite sei. Saka ndo manzira andikazoita inini kusvika atakurwa kuenda kupi kuenda kumapurisa. Nhasi uno takangomirira kuti zvofamba sei. Mudzimai ari kunzi anga aine anzarunza ane zino rakanga mushaka kugeorge vakanziwo vanenge vanga vaine mablood clots ekuratidza kuti vanenge vakatemwa kana kuita sei. Zviri kureverewo zvikuwana vanenge vakamboonetsana vasati vaenda kunozvisungirira kana kusungirirwa kusamba. Vakatombotanga kunetsana first. Kusungira isati we not believe kuti munhu akasungira semaonero atikaita. Tikutoramba kuti munhu ana kusungirira. Asi musemaonero mudzimai anganga achinzi angakwanisa kuti akarwisa George kusvika pakumuuraya. Ane umwe munhu aimubatsira. Singazive panguva dzaaishanda basa rake chiri kumanheru ikoko. Atiziva kuti pakushanda kwake anga ano vashandi vakadii. Iye ndiye ane statement. Kwenye kupesera muda wangotaura sehama yemufi. Ainini sehama yemufi ndinoda kungotaura mashoko kuti pano pane hama dzemudzimai. Pane hama dzemurume. Atide kugara kuti tisane daka rokuti panyaya yakaitika toramba tingoti uyo akafamba anenge achiita sawa, uyo akafamba anenge akadai. Atidi kudaro. Ngatiise nyaya mafambiro acho kuita sei yairi kuita. Totarisa vana kuti vana vakasiya George nemudzimai wake. Pane 2 vageorge wacho. Mudzimai ane vakewo vana futi. Saka toti isusu ngatiise mhuriyo kuti ndo iri kufema ndisi. Ava vaendawo kwavo takungomirira kutonga kwavo nouyo akafa uyo akafa anodzoka chii. Saka isasara tisu vapenyu ngatiyananei toona kuti mhosva hadziitiwe. Nematambudziko kama aiwa akaonekwa chii chakaitika musima? Musuwo zvakaitika ndezvokudai so sekuru vangu ndogara navo panext door ndisekuru vangu vakashaika muchakapu ndogara navo panext door pavo kubva kuseni kwese muzvavaona sekuru vaigara vega mazuva ano vakugara vega. Mukadzi wanga apomoka zvarimo zvaane 2 weeks abva pano achigara kumhiri kunonzi kwamaruwa amwe amaruwa nababa vacho. Saka pakatanga mabhora egara last week musasatati gogo vakauya kusatati kuseni nevana vavo tikaswera tinavo tichiona bhora zvakanaka pagiraundi tichitofara tese zvakanaka. Bhora rapera manheru esatati vakatanga kuti rege ndichienda kunishamwari yavo yaitamba nayo mumaikazeni rege ndichienda kumba ndonobikira chii vana vakuchemanedzana tabva ndakuparadzana papo sande makuseni tamuka zvakanaka. Sekuru tivaonawo ivo tikatosangana navo pana gogo achienda pamashopu notenga chivo zvakanaka. Hatina kana kuona dambudziko kuti hatina kuziva kuti vari kufungei mupfungwa dzavo. Tanga tichingonetsana navo titi gogo dzokai kumba kwenyu vachiramba vachiti taurai nasekuru wenyu ivo vachiramba. Sekuru vanga vachiri kuda mukadzi asi gogo ndo vaiti vairamba kudzoka kumba kusekuru vaiti nandizonada kuzvishandira murume ndichada ndakuzvishandira ndakuzvigarira nevana vangu pababa vangu. Saka ndichada zvomunetsa chitovanetsa kuti aiwa dzokai kumba kwenyu mumwenye anokudai ivo vachiramba. Musi wesande iwowo tichitaura daro masikati kuma1 vanhu vakuenda kubhora. Sekuru ndakaona chidarika vane bhero ravo raifamba naro kudai so vachiridza vachitoridza bhero ravo. Vane mukomana umanga nerasta kudai so handizivi kuti anogara mukomana yeye. Vakatopfuura nemamabhero vachimhanya vachinzi George mhanya. Vakamirirwa nerori raenda kubhora. Vakatokwira murori ndichivaona sekuru vane mukomana uyu wabva wadzika. Sekuru vari vega mukomana abva aenda nevakomana vebhora. Asi pavakadzika mumota sekuru handauziva kuti chavadzikira mumota chii kusada kuenda kubhora nevamwe. Saka nguva iyoyo pane ane chigayo chiri panapa siye murume anogara kuredhi maini. Ndabva ndapepeta chibage ndichidoenda chigayo murume ndichimumirira ndakaona time dzake dzafamba ndikati ndege ndichitsika bhagidhi rangu dende kunonzi kurwani famba ndinogaisa chihupfu
ndabva ndadarika nebhagidhi rangu ndakatsika sekuru vangu ndakatovaona chitamba redhiyo pamatevhizhara vangu pasina pambanai pakabikwa hove nyaradzo vachitofara nevamwe zvekumapasti 2 ndaenda kuchigayo kunyani famba ndadzoka dzapanapa dzandakasvika panapa dzakutapota 4 ndabva ndasangana nawo gogo ai kumapeto kukomboni kokumba kwanzvadzi yangu kune mupando uripo vachitena pamupambi ndakabva ndadhumana vakuati amaidhoro zvakaoma naiyo gogo ndatiko zvakaoma zveigogo muchiri pano nanhasi musati mayambuka kuenda kunyika zvikanzi onai sekuru wenyu andobvisa zino kurodho kusina ripazasi 1 vakatondiratidza vanga vari vega ndibva ndati asi mazurisana futi kurodho kuna sekuru ndo zvavarigera kuenda kubhora here zvikanzi sekuru wenyu tatorovana kurodho ini ndichibva ndati naimigogo saka sekuru amavasiya kupi zvikanzi amheno kwavasara vane tambo yavo mumaoko aisa muhomwe atanzwa kunozvisungirira kusango vatondudza kuti musari muchengete vana nini ndakunodi kunozvisungirira saka inini panguvayo ndakaononge kusekuru vangu mashoko ataura nemukadzi wavo yakundudza sekuru vangu pamashoko ekunzwa kubatikana nekudzimai wavo kuramba kudzoka kumba vachadzoka zvavo zvokuzvisungirira havazozvifunge pamberi saka ndakabva ndagara kunokumba mukomboni munoma musina vanhu vangaenda kubhora vanhu vese vakawanda ndabva ndagara pamba pane vana vangu kubva mumakota 4 ikoko ndabika manheru chikafu zvese kupedza kuma7 manheru bva taenda pamba pavo tituna sisi sisi hande pamba pasekuru tinotasisekuti varipo here vataenda manheru ekuma7 tasvika pamba pavo sekuru takaona madhoo ese akashama pasina kana tabva tatodhonza madhoo kuvara madhoo vatabuda vatadzokera kumba saka mwoyo wangu wakangoti sekuru vaha asi gogo pandasangana navo parodhi pai kuti sekuru venyu ndarovana navo kurodhi atorovana zvekuvakuvadza here zvekutonga taenda saka ini pfungwa dzangu ndangoti kuda sekuru ayambuka nebhoti ravo ravanopindisa mvura vatizira vatete vavo kwanzvadzi yababa vangu inyana da kuti ndokwavaenda takabva tarara asi hope dzangu hadzina kudi kuuya ndaichingofunga sekuru vangu vapenyera kana kuti kunovaona mangwana kana vakatizira kusina mweya kunyamwe nzvimbo anodzoka makuseni musi wemande ndakamukira makuseniseni futi ndakudonedzana kuti nasisi vangu andichowabvunza kuti naini ngatitsvage ichi sekuru kana vasina kudzoka papi ndichimuka ndakaona vanhu vakazara apa mumashopa vanga vachimirira rori nokuda kunambe rori rinokuda tichienda kubhangeti nevanhu vechidzoka saka gogo vanga varipo baba ngagara patomba ndabva ndaenda pavanhu vakati gogo mamukasei zvikanzi tamungaita mamukari vakati komafunga kupiko zvikanzi ndikuenda kunoripota kupolisi kunomangara kuti sekuru wenyu akandibvisa zino nezu vandati manje gogo imi mamuende kunoripota kupolisi sekuru vacho tisati tavatsvaga kuti vaone vari papi zvikanzi ndikutoenda handirambidzwa nemunhu nagogo aya ndikati gogo imbosiyai izvi zvekuda kukwira mota muchienda kunoripota zvamunoripota munhu wacho asati awanikwa kuti ari baba saka panguva yandainetsana navo vanhu vese vanga vari pamashopa vakabva vati naimi onai bheti mwana wagogo festival yangu onai bheti akubva sedri kuchibhorana chitema ataona baba wake akazvisungirira kugoma goma riri kure sei kusikure kudarika pachibhorani padhuze pasasa ngoti 100 meters kudarika batati saka ndiyo ndikati ndiye munhu anda ndichifunga nezvake usiku yese makuudza kuti munhu afa saka nguva iyo ndakabva ndati gogo mazvinzwa mashoko akutaura kuti sekuru vaona vakadi vakazvisungirira saka chisimukai titise tiende koko vakanzi endai munhu ndimi hama dzageorge nina ndiuya ndiende koko vakuita zvimwe zvo zvikunditira hasha pane vanhu ndikataiwa gogo mukadzi uyu ndiye aidaro kwamuri endai mimi koko nina ndiende koko vakatosara vakagara munhu wese akamhanya kwanga kuna sekuru kusvika ikoko zveshuwa takaona sekuru vangu vakahemwa netambo
muti wangu wakahemwa zvekuti nini ndikamira mamiriro andakaita kudai so ndinotodarikira sekuri vanga vakatsika pasi rekuchii vanga vakatsika rimwe gumbo ranga rakatotsika mati rakadai so iri hwane ranga rakatinyatsotsika pasi yapo chaiko tambo yange ingori apa inesina kana pachirebvu nepagotsi apa saka ini takatendererawo sevanhu vaida kunyatsoona kuti munhu afanire kuzvisungirira here kana kuti isuwo nekusaziva kunenge chingotoo dzimwe nguva otherwise pamune kurwadziwa kwakaita nekurowa goti akazvisunga ega arohwa nemukadzi wake hatinoziva kuti chii chakaitika panguva iyoyo takabva tadzoka kunokomba bhoko vai vangoti havana kuuya uku pandaona kagara pambai panext vangu pamupanda panze patachikogoko saka imi mamusikurwadziwa nezvamanzwa kuti murume wenyadi atofa saka imi mishwashwa makatogara zvikanzi ndikati handei munoona zvikanzi ndata ndiende koko ndokune rufu iye akuziva kuti koko kune rufu njenga aende koko katanyarara stakuchemamai mapurisa bva auya mapurisa kubhangeti auya vatora mastatement vakabva vati ngatipfekerei magovhesti tichienda time kufam tichitakura bhodhi yedu tiende zvedu saka pane mumwe hwananga akapfeka sheti yegreen handizine zita rake zvangu akambotitsanangurei kuti ndindoshandira kudafungora kudidi iye ndiakazoti no munhu yatisi kumubvisa tiri isu toda macid echinhu yadi auye kuno ende zvishwa takabva tamirira futi mumota yemacid ekuchinhunga ikasvika tiripo ndopakaziva zotorwa gogo kunokoma vachiuya kugoma nyaya vanhu havainzi chii chakanyatsokonzeresa kuti sekuru vazonzi vaenda kusango vakanetsana panyaya pakunetsana kwavo apa sekuru vangu vagara vachingonetsera kuti nini ndoda mukadzi wangu asi mukadzi airamba kutokumba ndozvandaigara ndichingomboayananisa vanga vaine chikomba gogo ako pamaonera mai venguva vaitomuno inini panguva pamazuva ivaya ndasingaziva nechikomba ekuita vanhu ndakazoshamisikawo kwakavhuya mota yepolisi vakunzi madzibaba ngavaenda vanotorwa kumba vavo madzibaba nje pane umwe angonzi madzibaba zita rake ndinyatsoriziva pamunobvunza baba shangu angaziva zita rake vainzi madzibaba ngavaiuya vakanotorwa nepolisi vaitorerwa chii nepolisi zvikunzi madzibaba ava ndivo vakagogo vangu vakazotaura vachibva mapurisa kuti madzibaba ndivakapedzisa vakandibatsira kutakura munhu kuenda kumusungirira akauraya mukadzi gogo vanzi vari kuti nini ndakauraya ndega madzibaba vakazongouya kuzobatsira kuti murume aneswa ndomatauriro aita iwo varidzi